Amen. Mashoko edu tunawana kuna vaRoma 12. Musoro wenyaya wekuti zvipo zvaMwari norudo kuna vamwe. Haleluya. Zvanzi zvipo zvaMwari nerudo kuna vamwe ndomusoro wenyaya. Ndikati ko zvinombova nezvipo kozoita rudo zvakare kureva kuti zvinhu izvi mukazvipesanisa haungagoni kukunda paufu hwaMwari. Ukange uine chipo chinotofanirwa kuva chichiitwa nerudo. Asi ukange uine chipo ukasachisadza nerudo kureva kuti hazvisi kuwadza. Njanji yacho haina kumira zvakanaka. These two things run parallel. Rudo nekuita. Hallelujah. Amen. Pa3 nokuti nenyasha dzandakapiwa ndinoudza mumwe nomumwe ari pakati. Ndatinini muchiona ndakadai nyasha dzaMwari zvino vaRoma vari kutondiudza kuti inini nenyasha dzangu dzandakapiwa zvanzi ndichokuudzaiwo zvavanoita ivo tenzi. Haleluya. Amen. Kuti arege kuzvifunga mukuru kupfuura paanofanira kufunga navo. Ndonyaya urayanyika zvino. Zvanzi ngatiregei kuzvifunga vakuru kupfuura patinofanira kufunga. Ndanichiseka pachatiri kudya nevasikana. Madzimai avezvinei mama vakabata judgment ndaiisana tiri kundikati kudenga hakuna yana vakuru kana yavadiki. Shamira nguva yako nguva iyi. Unombira kuti tichazoti Mwari vanoti wakaitiwe nguva vako. Ikoko kutogezesa nguva wako ndavatakandira. Waitorongedzwa ukachira ndavatakandira. Zvakuita nemoyo unoona. Asi nyaya yekuzvikudza kuti aiwa handingatombobatidzishe kana vana vari pasina kuzvibata zvinotora kuti hapana chinofamba. Kuzvikudza kwakurarama matiri. Kana tiri sesu vana vaifundisi kana vasina kundiimira handitombosumuki. Kuzvikudza kwakurarama matiri. Zvanzi kana uri mwana waMwari zviriripise. Ndoshoko rikuuya zvino. Haleluya. Amen. Kuzvikudza nyembe chakawanza kumafudzi. Chero nasina chilevu chero chekukoritana. Kana zviri dzekumashoga kubva kumakororo. Zvoita kumameja zvoita nekumasejeji zvichini. Iwe dzako nyembe dzauri kuzvipa vekamwari uri nenyembe ipi? Haleluya. Amen. Zvinonetsa shoko rinotuka. Asi ndozvekutaura vaRoma kuti rega kuzvikudza. Unombonzwa machitaurisa vhesi iyoyo ndiani? IBhaibheri kari nevhesi. Hatina imwe referensi kunze kweBhaibheri. Haleluya. Zvinoonekwa kuti nekuti hauna kuitaura saka haitongofaniri kutwaridzwa ndiwe. Bhaibheri rinoti vane mwoyo munyoro vakazvinipisa vanowana mugaro. Haleluya. Mukati medu ngatibvisei ukasha huri kurarama pakati pedu. Zvamuzangamzi nanatauro imwe ndivani motatauro. Kana Mwari vatuma munhu vachakasara kuregai vane simba vabati kuitira kuti chikoro chaMwari chiende. Haleluya. Amen.